Kana tikabata memwe tinotumira. Kana tikabata turo tinotumira. Aikona ikusonyanya kukungura. Titina matira iwo zvitifambire. Kuti kana touya mugoti tititambire. Badini ndiri pamahwani. Apa mwedzi wapera. Apa ndakana mari rent, amasitenda toda mari yake. Manje miyati manje. Mandupa tishitambisa zema. Ndosika mandu kana sina kana chiro chamwara apa katoipa. Pakaipa. Ndindira. Wadiza wira. Boera varisei pazimba. Pachapa Captain Boss zvekuti. Aiwa bosha wanda pa Captain parubhadhara chapa parikubhadhara zvese zviripo. Usadaro usakova. Konda twane company kai. Ashira. Usadichira. Koni wakazita se. Inda twane company. Yezvinzwa mutori KFC. Ndombo kwaka order kanga napo apa ndombenda kudya zvangu padeni wese. Aiwa mari satka ndini bed December pandikutomboya apa kapa. Ndichatokuitira zvese zvamunoda. Ndine cash kaini.